Bhiri 3B or Bhiri report take it's part resolution. The part resolution, you can't change it even when you are one, when you are two. We cannot, whether or not reader, whether already, you cannot change that part resolution. So, it's health. Changosara kupinda mwana. Kuti vanhu vanzwisise. Nekuti isusu tanzwisisa. Kuti vamwe vaiti kana tikapa president 2 years to come. Avazobvipo. Handiso. It's an extension of only 2 years. DJ Holy Vote. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Zvikanzi Bhiri 3 Bhiri. Bhiri ririko iro riranetsa iro riri. Hatisi kunyatsoziva kuti vari kunyatsoda kuti chii VaChinotimba. Mudaro inonzi Constitution Amendment Bill number 3. Exactly. Ndo yamuri kutaura nezvayo handitika. Toda kuti tinzwe mashoko ataurwa naVaChinotimba pavidhio iri. Then ndo handazopinda mucomment section ndoshayawo 2 cents dzangu kuti ndinozvoonawo sei, zvakamira sei, uye pfungwa dzangu dziri kutiwo chii pamusoro pepfungwa dzataurwa naVaChinotimba idzi. Ma1 ndisingatambise nguva, zita rangu ndinonzi DJ Holy, ndokuchingamidza pa Point 5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube zvamanje manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti aseni nokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pa screen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pa same number ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke. Kana uchida kusupporta platform nechero mari yaunayo kana ma ideas aunawo, ndibate futi pa same number ipapo. Handitika regai tipinde munyaya yaVaChinotimba tivanzwe kuti vari kumhonyazoti chii comrade chinozi. Pakaipa mawani zvekutodaro. Mendi Bhiri 3B or Bhiri report take it's part resolution. The part resolution, you can't change it even when you are one, when you are two. We cannot, whether or not reader, whether already, you cannot change that part resolution. So, it's health. Changosara kupinda mwana. Kuti vanhu vanzwisise. Nekuti isusu tanzwisisa. Kuti vamwe vaiti kana tikapa president 2 years to come. Avazobvipo. Handiso. It's an extension of only 2 years. Saka zvinoreva kuti mananawo term of office will make 7. Atichaverengi yakapfura yakatopfura. Asi ine ndo yaanopedzisira. Also ma MPs, but akuda kuti ma MPs iwayo kutaurwa kwaita vakuru kuti vanofanika kushinga, vanofanika kushanda. Nekuti mukati kana muine vamwe vasikashandi zvichanetsa kupofu. So the party yakurudzira kuti ma MP vangasikashandi vashande. And also wabvumidzwa kuti vanenge vachizoenda pamwe chete na president.
Right, regai tipinde mucomment section tinzwe kuti zvakamira sei uye zviri kufamba sei. Zvikanzi MPs vose naED wacho havasi kushanda bambo. Ndizvo zviri kunetsa vanhu kuti 2 more years ngedzenyi. Hanzi varume havasi kushanda. Zvavari kuita chaizvo zviri kuoneka kana kuti zviri kubatika hazvipo. Saka vanhu ndo zviri kuvanetsa ipapapa handitika. Zvikanzi 2 years dzekuita chii. Hanzi 2 years dzekuita chii. Pane zvavakanganwa here kupa vanhu. Kanzi vari kuda 2 years dzekunyasoita sei. Pane here zvinhu zvavakanganwa zvekuita sei zvekupa vanhu. Regai tione kuti zvaufa apo. Zvikanzi why can't Mr. ED do whatever he wants to do from 2028 to 2030? Do it now from 2026 to 2028. Again, what exactly does he want to achieve within 2 future years of extension, which he could not do for the past 9 months? Hanzi chimbori chii chaari kuda kuita futi pa 2 years dzichatera. Toda kuvakirwa dzimba here? Toda kupiwa huchi here? Pane zvoda kuitika zvihombe here? Comment section ndakuudza kuti inopedza nditika. Zvikanzi pane zvamakanganwa kupa vanhu here? Pane hutapitapi hutakunanzva hwamakanganwa kupa vanhu here kuti vanhu vanakirwe, kuti vanhu vaite sei? Vanhu vazipigwe nemusangano weZANU-PF kana zvine hurumende yeZimbabwe handitika. Zvikanzi dai isiri party resolution, dai vasingadi zvavo bhiri iri VaChinotimba. Hanzi plus the main worry yekuti president vachabva here pachigaro after 2 years dzacho. Hanzi vari kukwata kuti tikamupa 2 years murume wewe anoona kutozonamirira, haatozombode kuda sei kutopabva pasini ipapo sezvakaitwa nani navamugabe handitika. Saka hanzi pane kawari karipo. Zvikanzi a former MP who used to sell brongo to the youths destroying our children. Handizi hangu kuti Chinotimba akambotengesa brongo here. Uyu munyori ndiye ari kuziva. Ndingoti allegedly. Ndo zviri kuita sei zviri kutaurwa panapa. Hanzi zvemapere apedza here kubhoera uko. Zvikanzi zvemapere VaChinotimba mapedza here kubhoera uko. Zvikanzi dofo iri mazviona hama dzinodikanwa, hama neshamwari, zviri kutaurwa nevanhu zvakasiyana siyana pamusoro peBhiri 3 Bhiri. Nyika inonakidza boys. Inonakidza zvekutodaro handitika. Ndosaka tiripo pachitubu, ndosaka tiripo tichikupai content inokunakidzai, inokufadzai, content yechokwadi handitika. Kune vasati vaona video ramukoma Jeff Judah taita live stream navo vari kupopota zvisingaite, hande munoona patable rakanzi live handitika, moona ipapo. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.